Mugwana anonzi Thomas Mapfumo panguva ino achizovhura hombe anoonekwa kuti aiwa in an interview nevakomana naSimba Chikanza aiwa oya achiisa maattacks panapa ationa kuti anobva atofuma another song yatikuona kuti anouya achiataka vana Blessed Geza maindividuals panguva ino vari kuona kuti aiwa they are throwing mabombshells kune the top leadership in the regime, the ruling party ZANU-PF. Panguva inoi uya achitaura mashoko atinoti anoenda aiwa achinostopa kana achinoenda against vana Blessed Geza. Sana pana mashoko anodanyirwa panapa anofanirwa subscribe or like on the bell icon. Tibira paHinduism Eye anodanyira achiti Thomas Mapfumo drops freestyles on Blessed Geza during interview. In quotes, haana kana kugeza Blessed Geza uyu. He didn't even bad this Blessed Geza. Ivava vari kutaura nhasi ndo vakatisvitsa pano vachisapota chimusangano chinonzi ZANU-PF. Vakabva kusango vaine pfungwa yekuti vanoda kuisa one party state. Hapana mumwe anozofanirwa kutonga. Ndo mashoko anodanyirwa panapa. Aiwa atikuona kuti mashoko anotogona vakomana avana Mapfumo vachiti aiwa vakomana naGeza atombovateereri just because ndo vakomana vari kukonzera the massive suffering. Mashoko atikuona kuti anouya achienda against Blessed Geza vachitaura mashoko achiti aiwa vakomana ivava ndo vakabva kusango vachiti vachada one party state, but panguva ino mashoko ava kutaura chamanzwisizi. Mashoko atikuona kuti mashoko aya ari kuimbiwa mudziyo freestyle yaimbwa naThomas Mapfumo. Vamwe vanhu voya vachiresista vachiti mukomana uyu kasi haasi kuona suffering iri kuitiwa iri munyika yeZimbabwe, and vamwe vanotova vachitoti aiwa this Blessed Geza is the person ari kutokonzeresa the rift. Panapa achiona kuti panguva inoi since everyone was fearing and silenced ndiye atokonzeresa kuti vanhu vatombochangamuka. Panapa the regime totomboona kuti vamwe vanhu nemamwe mafactions akutomboraisa. Tudze mafungo enyu matikudii pamusoro pechiitiko ichi. Nakomment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.